Kusangana kwatiri kuita zvekare pano pathis YouTube channel. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara utena on the notification bell. Topa ndinoona machidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapo uchange uchiwana manews updates izvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndokuti subscribe and turn on the notification bell. Madika ndinokumbirawo malikes pa this video. Ndatiwanzei malikes pa this video. Ndirambe ndichikasika kudzoka nemanews updates kuwanza kwamuchaita malikes. Mhuri yeZimbabwe yane zvamuzora nhasi inyaya inorwadza, inyaya inosiririsa zvikuru. Hongu news takaridzireceiva pane mazuva tareceiva, asi vagari vekuwadzana vari kuzama kuferefeta nyaya iyi nekuita tsvakurudzo, vachiramba vachidzokera kumota yakawanikwa vana vatatu vakafa vari mumota iyi, mutumbi wavo washata. Ende apa vanga vaenda vachinobvunza security guard kuti ko iwewe unozobatara basa rako sei, wakatadza nei kuona kuti munhu akavhura bhuti remota akaisa vana vatatu mumota umumu kusvika mukufa. Ende vanga vachibuditsa pfungwa yekuti vana avava kufunga kwavo havana kuiswa mumota vese ka1 vari vatatu vakafa, munhu anenge aitora 1-1 achiisa mumota. Saka vanga vachibvunza security guard wepakabhak ipapo kuti why iwewe wakatadza kuona mufambiro wakaita nyaya iyi kuzosvika pakuti vana vafire mubhuti remota. So vamwe vanhu vari kukomenda vachiti aiwa security guard uyu hapana zvaanoziva, kangani pakambani papanobiwa pana security guard ototadza kutoziva kuti panapa pakambani pabiwa. Saka musapinze henyu security guard uyu munguva yakaoma. Inisahadzirare ndiri pakuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe ane proof asina nhema mukati, zvisina maside effect mukati. Much love, ndatibone this video. Motikari idzi motikari dzisidzo dzatoya nhasi idzi. Iyi motikari haingatadza kuzivikanwa kunzi pane movement kubva na11 o'clock masikati. Wanzwe kana even though mwana azolifta sei vamwe wana tuku kamwana kane 1-3 kadiki ukaisa mukati oisa mumwe wacho nafuti mukati uzoisa pfungwa dzekuvhara kochema kachidedzera because hapana vana pawangasvika pasuffocation vangu vamonyara kudai mapurisa anambotora vanhu ava one time akatotora 1-1 achitovaisa because anangovhura ndomba akanga zvese uma madhozi anonogera totesta kutino vhura ukwacho motika uvhure wayo madhova vhura chete madho ese akalokwa. Tombotora zvivharira andidya apaite maminutes pasina kupfuura munhu varimo vari kutaura friction obviously motikari inozununguka iyi kuchema chako chavanochema havasviki pakuvhara 11 izvo zvi11 vanononga kubhuti pane steri vanovarira steri kwete kubhuti vafanhu vakarongedzwa kumwe pakati wekupesira akangozwa ngokana bhozi umwe anga ari kusaidi umwe ari kusaidi umwe ari ungotanga kubuda ro kutorara kuchimshi okusuka akazokandwa chii chakapisa chakapisa mwana musana yakasuka rwoko fesi haisitooneka pa 1 day mumwe wacho angairadza kuti ropa raibuda apa pari kungazopa nefriction yakaitika pa 1 day mwana wamva atoshaika fesi kutotadza kutoona fesi aumana azviiti vacho kamutarisa 1 year 10 months angopinda azviiti zvakadai angada akasara achitema ozorwa vana vavo aiwa no kana moti yakasechwa pane for prayer very big
kana ndimona kuti akavhara kuvhara aloka roloka kutavavhura apa ndara mota ikanzi yasechwa ka vanenge vavhura mota yese zviva nekumberi kwavavhura saka vazosiya valoka ka aiwa vari kusistem inofanira mota zvinhu dzakasechwa aiwa but iye vana vari kumberi vaioneka magazi anapinda ngati vana ungobva muchishedhi mukusongopinda tikatambe mubhutu vasina pekutambire ndatomosa ari 3 to pakanzi dhoto sechinze Wataru ye doti dose chi ndopa ngapati unobonze no. Abana vazikatise vana. Vana magari barundi vakasema magari uchitanga juti. Andika. Unosiyanda utanga juti. Unosiyana kuona kuti mune chi handizvo rukwazo. Ndati dori mudenga kanzi kuti mwana angabva akabata kutotora. Aiwa Opinda wozvivarira. moti yakakwana zvinhu zvese akangotsvaga bvudzi rakavhurika parodhi kapa varodhi apo munhu wongopakapa uri kukanda vana ogata anenge ari kupi haiziribet aiwa pane zvakaitika saka ukasika moto aiwa yechimomira iwewe iwe since uri gadhi iwewe fanitirwa hand over and take over andika right muswero zuva hapana munhu anogona kubata mota idzi hamuna munhu munoita hand over naye ndizvo right kwai muchisvika muchekere kuti mota idzi mainjini ayo akwana here mataya akwana here dzakaloandati zvokuti mukutaura kuti rodhi inopedza vanhu 20 minutes kana 30 minutes pasina kupfuura munhu ushanda zotoatazva kubva movement iri muchinhu chere pane something zviri kuitika apa musi wacho hana kurara mabasa koma angaendaomaskati oraiti general talk maskati wana uchipfuura nekuita sei watadza kunzwa motikari kuti ndori kuninga motikari dziripo idzi hadzidzogara dzakapamba ko panovhurwa bhuti inotadza kuti njwe ana achitoona kuti kunzwa anozoona pamwe unoziva zvakaitika wakarara usatihasha imi makasechwa muchaura kumberi vakasecha here kweri bhutu mbovhura apa iwe mbovhura unopesa tapara mhosva atiuperei kana nyika yacho naingogara yaita action inoita andina panozwaso shamani panozwa iso apo moti yavhurike bhuti ndati tinohavhare bhuti ravhurike tinohavhare bhuti iri nevertheless sekuri ndati inzwe mwana havhare bhuti iri rakadaiwo iri ari mukati mane mwamwe wesiri mwari zvakaita zvinotoitika aiwa kuda kuziya zvako wezvakaoma kuti paprinsipal kuti akatombogata unotosvika uchiona zvakamira sei wapatrora unyora zvawapatrora zvawaona kana pashaikwa vanhu wozwana kwavaripo achina muridzi andovhura pa ena muridzi vandovhura pa nawo mbeno achitoona kuti chii chiri mukati nayo security automborarawo umwe herewo wayo usingararawo mota dzako dzese gondonodzigada ipahashaikanaye pekuti panotoivhura kana even magajets aimotoisa mungana kana even majakets ako pamunotoisa motikari zvokuti everyday ungatazovhura in 2 days time hakuna medzi dzakadaro hakuna izvinhu zviri mumundu zvaana anogada hakuna
but nevertheless mwana akwanisa kuvhura apa ndati apa pa mwana ane 3 years akwanisa kuvhura apa sekuru anovhura chienda kupi apa kuvhura avhura it's okay but kuzovhara kutovhara sei kuti avhara panonge apachiapo kuzovhara akabata pati Ana pakubata kuti mwana avhara mukati. yakarembera nayo kuti izoti bhuka ndovhara Akatovhara ari kunze. akatovhara ropa rinozobva kupi kuti munhu asafuketa ropa rinouya rinobva kupi ko munhu angasafuketa anobva nai apokana gadhi amtoroti ari pagadhi ari kugadha kana mberi kana mudhamu kana pombo pangu otaura kuti ndingirini hapana antazoziva sei iye ari iye anenge achigadha zvinonetsa mani kunyeperera vana havangoendese shiri